Yeah, man. Unosere mfana onyora ndakazorowa nezuro 25 rounds mfana. Baba. Imi 25G munoputika mabhora mundaraunda maiswa magrenade mudai. Iwe. Ndakaswera ndine chimaichi mfana chemutaka chaye chekushanda kukanzuro chaje. Mudara. Murume mukadzi uya akafa last month ya mudara ndo kwamakuenda mudara ndo zvamakuita. Imi makutotsoma ipapo mudara. Iwe. Chimaichi chakatoti mfeso ya akatofa plus angasingatombogone kana kukoira mangu. Iwe ndondizi A2 munda rese rere mfana ngorongotongorisiya mfana. Tomirira munhu akafa azvibudeka. Zvimwe muri kuzvinyanya. Kunyanya chikwe mfanayo. Ndopaone problem mfanayo. Asi problem yangu mfana wanga kuti wagona kunyenga mfana. Plus unekadora mfana. Plus yako mfana toda jump start mfana. Mabatiri mfana negative ne positive. Kwemimi mudara zvamunogona kunyenga komakazobonyora sei? Apa imi muri chibaba chekuisa vanhu. Sei makazorwa bonyo. Chakoya padheni mfana. Chakapfekera tomato sauce mfana mudhuwe. Chitombokudei mudara chimunhu chaya chekukanzuro chache. Chitongodo tomato tukwenyu mudara umu. Toubirida, tokukanya dhaka. Mfana unyarara unachaunoziya mfana. Chakandita yese mfana. Swana misa unge chimbo mfana unge madzibaba mfana unge kusowe. Mabva maira sei manje? Mfana ndiri chibaba mfana panyaya dzekusuka tsvimbo idzi mfana. Ndiri chibaba mfana ndane 25 years experience mfana. Magara munozongotadza kupedza masports mudai. Mfana ndakazoti chaenda mfana ndamandaisa mufiriji mfana ngaramba kurara mfana. Asi mamazora Congo Duster nered top ndara mixture yenyu. Mfana uri kuita kunge waivapo mfana. Zvakandinetsa mfana. Apa ndarova 25 rounds mfana dzibonyora. Ko hamuna zotunda ropa. Ropa? No ropa mfana. Yange kuri ku white cream mfana. Asi muchafa mudara imi. Maitiro nyaya. Kundakazoponeswa kamfana una mai mufundisi mfana vakazonoka padhoo pangu vachitsvaga mari yechegumi mfana. Ndakangobuda ndakadaro mfana. Netsvimbo yaMozisi yakati twasa mfana. Yangu wadzunga mfana wangu padumbu apa. Mai mufundisi pasi mfana. Yekedero mukati mfana. Zvese nemabhora. Mudara makaoma. Zvakaoma. Yakatozorariswa mfana une mbutu yemunhu waMwari mfana. Anonamata. He knows the life. What would he go act so surprised? He knows the life. He knows the life. That's the price. What would he go act so surprised? He knows the life. He knows the life. That's the price. Pura pungwa limeso wone usati wapinda morima. Ane kuda kuzochaga wava mwenje.